Ladies and gentlemen, we are back again naMadzibaba Mutumwa Masango after almost a week. Madzibaba Mutumwa Masango anenge achibatsira matambudziko epanyama nepamweya. Saka namba yavo inenge ichibuda pascreen kana muchida kuvabata monzwa kuti zvinenge zvakamira sei. Asi nhasi we are going to talk about quite a number of issues dzatinoona dzinogona kunge dziri nyaya dzinenge dzakakosha dzatinonzwa kuti zvinenge zvichifamba sei. Mutumwa, tokugamuchirai. Yes, Nkomaziko toti muri sei Nkomaziko. Tiri nani makachena chaizvo. As usual. Ewa, ngoita kuti zvinhu zvifambe. Zvakakosherei kuti vanhu vaMwari, especially vana madzibaba, vakambengewa nembiri yekuti tokunzwa kuti anenge akapfeka mashoti ekaki nemasheti ewhite. Achipfekawo zviri different. Izvi zvakakosha kuchena kunodiwa. Ende inangwaniswa kudyiwa nemasowe echishanu ndiri kubata kuApostle Faith Church. Saka kutagara tinongochena. Pozi kwedu tinochena, tinombopfekwa masutu, tinongowa magemenzi anditeka. Asi pana imwe nzvimbo yekutoziva kuti iyi nzvimbo haiendwe nemasutu. Iyi nzvimbo inoendwa nehembe dzakadai handiteka. Saka zvakusiyana kuti unongoti papa asi kana tichauya kuno kumanje. Aiwa tinenge takatochena Nkomaziko. Since munenge muri pamhepo muchionekwa nevanhu vanoda kuona munhu plus chero pasiri pano. Chero pandinoita ma1 on 1 yangu Tuesday, Thursday neSaturday. Ndinenge ndichitonge ndakachena. Yes, nezina kupfeka magemenzi anditeka ndinenge ndakatochena. Saka kureva kuti kuchena kwakatonaka kuti chero munhu akauya kutora munamata anoona kuti zvinhu zvandiri kubatawo apa, zvinhu zvandiri kuitwa apa zvakachena here. Vanhu vazhinji pamunoti munhu paanouya kuzotora munamato, vamwe vacho vanenge vasina background yechipostori yekunzwisa kuti munamato unotorwa. Pamunoti kutora munamato munorevei? Isusu toti kana munhu achiuya kwedu isusu tine miteuro yatinomupa handiteka yekuti enda unoshandisa miteuro ndokutora. Shoni inogona kusiyana pozi ndiri mukorekore. Saka toti kutora handiteka kuti andaenda unotora chakatorwa handiteka kuti munhu akauya kwatiri auya kutora muteuro kwatiri. Saka toti kana munhu afamba kuuya panzvimbo pedu auya kutora munamato enhombo, auya kutora munamato emvura, zvakasiyana siyana zvaanenge auya kutora papi panzvimbo patinenge tichibatsira vanhu. Yes. And then wamobva kuti munamato unenge uchitorwa pachena here kana kuti unenge uchibhadharwa? Zvazvinoita Nkomaziko ndezvekuti isusu tinopa vanhu minamato pachena. Yes, kosi kuti kune mumwe munhu anozodawo zvekuti ari kuda kuti back to sender, toda kuitwa zvinhu zvakati. Pane imwe minamato inozochajwa pfuma handiteka. Kunzi chakati ichita zvakati, chakati ita zvakati handiteka. Yes, saka kune minamato yokuti wauya kutorwa minamato imwe inongopiwa for free. Tora minamato unogeza handikuona. Kwozoitawo imwe minamato yekuti pano zvinhu zvauri kuda zvihombe, like kuda kuti mutumwa uya mundigadzirire pamba, mutumwa anoda kuti ndibatsiwe zvakati, izvo zvitikwanisa kuzoita apa panoshandiswa so panoshandiswa so handiteka zvifamba zvakanaka. Yes, saka ndozvinhu dzangu azhinji ndine ipapo pamataura pokuti panoitwa vachena kandi vanobhadhariswa. Minamato iripo vanhu for free. Asi pane imwe yacho inozonzi iyi inodiwa zvakati nezvakati handiteka. Zvakafanana neback to sender. Yes, handiteka nenalo kusenda nechimwe zvakafanana nekuti kugadzira misha handiteka. Zvine mari dzino panotaura zvatinokwanisa kuudza kuti apa ndoda kunzi padanzi, panoda kunzi padanzi. Kuti zvinhu zvako chitisi tigadzire zvinhu zvakadaro. Saka ndipo unozonda kuti munhu anoita saka kunobhadhariswa, hakuna kuchechi kusingabhadhariswe. Ipapo Nkomaziko ndoda kunditaurire ndiri panapa. Hakuna kusingabhadharwe mari. Kumachechi kumwe vanhu vanongonoenda pamberi turikwa maoko tonamatirwa wodzingwa madhimoni zvatopera. Asi wanisei mari ka chegumi vantu chegumi. Vanotosiyanzisa muenvelope. Usiye chegumi chani chako. Yes, kumwe kwacho vanototenga anointing'oyo handiteka. Vamwe vambotanzi kumasowe kubhadhariswe kwete kwedu isusu kumasowe eJohn Masowe. Asi unondonzwa kuti pakudiwa Y5 handiteka. Waya dzacho 5 dzacho dziri kutengwa nemari handitokona. Asi wonza pakudiwa mbiya ine muchinjikwa 7. Chinjikwa 7 mbiya ibva $300 handiteka. Yobva watanda kutenga asi ndangotengeswa mbiya asi handina kutenga handokona. Saka kureva kuti watenga kwatobhadharwa handi watobhadhara chimwe chinhu handiteka. Saka vanhu vanofanira kuziva kuti anything chinhu chese pane zvinhu zvimwe zvinototengeswa chinhu chikutengesa asi chinhu chitobhadharwa handiteka. Saka ndo zvakangofana zvatinoita isi. Ini ndiri kuda pachena ndiri right, ndiri kuda pachena sadriver wetractor kuti aiwa inini back to sender inoda zvakati, izvi zvakati zvinoda zvakati handiteka. Munhu wobatsirika ndopona. Yes, kwangu ino vanhu vanotouya achitoziva kuti ndiri kuenda kuita zvakati nezvakati ende zvichifamba. Ndine mukadzi iyo I think andisizoziva kuti matestimony kana muchimada Nkomaziko is supposed to come. Ndine mukadzi ariko right now anga ane cancer 3 years ane cancer. Mukadzi akaenda kuzvipatara zvakasiyana siyana.
isu ida kuti toverifyana nachiremba wacho. Yes. Akaenda kuchipatara mukomaziko akanzi kensa iye yazopararira nemiri wese achakwanisa kurapika. Tarisire madedzerese ekungoti Mwari atese atonga. Ndakamubatsira izvo right now atori pasajari randiita kunoko. Makasvika pasajari pangu kutara kwandiita kunoko atori pasajari. Ende asi vanhu pasi pemutima. Kaita vanhu asi vanhu vari pasi kuti asi vanhu vane zvinhu zvavo. Zvoti makatosvika mutona atoripo. Anditori nezimazi GD6 yavo anditi havatori nawo. Asi vanga vanzwa nekufamba. Ndakamitira muteuro mukomaziko ndikamubatsira. Mwari akandiudza zvokuita ndakaita zvandakaita. Izvozvi right now anga singarare mukadzi pa 3 years nokurara ichibanda mabhonzo esaya. Itsvo dzese ndakazvimba asi ndikamutrita neminamato ndikamugadzira nawo kutara kwandiriita kunoko mukomaziko abo. Saka testimony iyoyo ndachitesa kuti imwe testimony fana kuti itorwe kana muchikwanisa kuitora vanhu vanyatsokuona zvati ndichitaura panapa zvinhu zvatinoita nokutogona kuzviita. Ini ndinorapa mukomaziko asida kunyeberaini ndorapa zvekuti vanhu vanenge vane matambudziko ekunzi arwara nezvakati akuita zvakati ndorapa zvekuti ndozvise ndorapa. Asi nyaya iripo ndeyekuti vamwe vachite singazoisari pamakamera asi ndorapa. Saka dai tinotora nyaya dzemunhu wandikatobatsira aitonzi kensa ichitese aichatorapiki asi ndakamuitira zvose kutara kwandiita kunoko akurara audya sadza. Saka ndiri paprocess izvo ndikasvika pano ndichaprocess kuti ndichatozvandipesa angukuita kuita asi munhu wokuti angasakwanisa kutaura kana chero kana chigupi chemvura chechecho aibva angu zvatodhakwa. Hama dzadza kutongotarisa kuti chero hazvaita. Saka nomwe munhu andikazongobatsira abva ati imi vanhu vai vanogara mumusha kwavo mubest magutu asi ndaitinawo vari muno kunonzi kusimuri park kwanditeka azoti ino kuti vakaudzwawo nomwe munhu andikabatsira kuti imi mbenda muedzapa. Isu kwedu mukomaziko tabatsira vanhu vakawanda like vanhu vanamba vachiuya kwatiri vane matestimony zvavanenge vachiona. Tabatsira vanhu vakawanda. Saka unoona kuti munhu wakabatsirwa kureva kuti anozoudzawo vamwe kuti uku kwakanakune zvakanaka. Saka ini mukomaziko ndorapa. Kurapa chako kwete kufungidzira. Mutumwa, since muri kutaura about matestimony ezvinhu zvinogona nge zvakaitika kubatsira kwamunenge makaita vanhu vanenge vachirwara vachipora, nei vanhu vachizoshora mabasa munenge muchiita? Chinoitika mukoma zigo vazhinji vanoshora in'anga. Yes. Nemaprofita ndo vazhinji vanenge vachipinda mucomment section vachishora podza vachitaura zvavanoda pozi chikonzero vanhu vanongotaura nekwavasina kuswera pozi chikonzero vanhu tiripo isu vanhu maZimbabwenzi tiripo pakudzikisirana chete. Yes. Ndakatoona hangu pane video ramakaita nomwe muprofita panapa nchitaura hangu zita remuprofita ndinge ndinozuro yani marimwe zuro ndikatoona pane imwe vaprofita wandikatoona vari papo vachitoshiropodza munhu upi iyeyo ndikatoziva kuti uyu ndiprofita ndakatoziva muprofita ndinhengwi uyu ndinhengwi nevamwe futi vemabroadcast vanenge vachitotera kuti nhasi mukomaziko maita ichi vanhu vanotanga kutaura kuti tanga kutokonya ivavo like panhengera makaita roro pane mumwe mubroadcast mumwe muhombe akatanga kutoti chokwadi here chinoitwa nomunhu yanditeka kwa kuti munhu iye akukwenyera vanhu vake kuti uyu munhu asawane vanhu. Saka usaenda kubroadcast kwavanhu ivavo hazvireve kuti vanhu havasi kupora. Vanhu vari kupora asi nyaya iripo ndeyekuti munhu ukaenda saka mashoni saka kuna mashops akawanda kuna na TM kuna na OK. Saka munhu anosadza kuenda kwa OK kana kwa TM handiteka. Saka ukaona munhu ako OK TM yabva ati aenderei kwa OK. Saka izvozvo hazvisi right handiteka. Saka vamwe vanhu vanenge vachitokurwisai mukomaziko vanenge variko ende vanenge vasingawise futi imi vanenge vachitokuvisa isusu handimukona. Saka macomment section umo I think munhu andambudziko ka wakanonyatasa zvemucomment section serekeka hautomboendi kana kunobatsirwa kwacho. Yes. Asi vanhu vanenge vaida kuti vanhu vaende kumakwani mapeji kwawo handimapona. Saka ndozvimwe zvatiri kusangana nazvo. Saka isu mukomaziko isi basa redu panapa kanchikaya panapa podcast panapa richazviitira kuti tionekwe nevanhu kana kuti tesei takuzviitira kuti kuna vanhu matambudziko vachazowana nguva yekuti vahwara vanotomboyawoedzawo obatsirwa handimapona. Saka isusu hatarisa zvekuti tidiwe nevanhu vese tarisa zvekuti basa tikuita tiri kufamba here. Yes. Saka vanhu mucomment section vanotaura zvavanoda asi vanotaura zvavanoda vanonyautukawo futi ndovanomhanya futi kuzoti mangwana futi vanouya kubatsirwa. Yes. Zvisinei hazvo nekuti vanhu vanogona nge vaishora mapostori nemadzibaba asi panguva inoi taakuona vanhu vaakumhanya kumapostori zvakanyanya even nyange vasina matambudziko vaakungoti regai tinopotera kumapostori chichingave chaakukweva vanhu kuchipostori. Alright, chinoitika mukomaziko ndechekuti I know I believe kuti iwe munhu wakarwara munhu wese chero akarwara sina kile right now chero kumaPentecost wakarwara chechi kunzi warwara cheko cheko ikeni tokuona kumasowe
kumasowe totokuwana chete kumasowe chedu chitopiwa minamato kumasowe ukanzi warwara zvakaita sei tinokuona kumasowe vanotouya kwatiri vanhu ivavo ini zvakafanira kusvika pasejere pangu vanhu vakazara havasandinamata nawo vanhu vanonamata chichidzani dzavo asi tinovaona vakazara kupi uko munhu wakanzi warwara chaizvo chaizvo kumasowe isu baba isusu patisinorapa andiokuonaka yes unoziva kuti kupenda kosi aino kuti handisi kushora asi aino kuti kupenda kosi vanhu vanoparidziwa shoko rokupa vanoparidziwa shoko kweke kwangopiwa zvegumi chete kwangotaura nezvezvi nokuti horifire zvitopera zvakaita zvakadaro isu kumasowe baba tinomwisa munhu mbiya yemvura yekuti apore munhu waya nemabayo iyoyo tinobva kumasowe takumwisa munamato andopaona woenda kumba waita sei wapora munhu ari kuya achipenga kumasowe tinomurapa kuti iwe uda kutorapwa iwe wega tokufungaidza mafuta panapa tokufungaidza mafuta tokuisa mujira baba tokufungaidza mafuta andokona opora saka vazhinji tikagadzirwa munopenda kosi apa munhu wepostori apa ndasida kunyebera isu tinobuda nemaresults asi nyaya iripo ndekuti vazhinji vanozoshora kuti kuchipostori nonyaya dzokuti isusu vanenge vachi tinogara pasi tunoita sei anditeka asi isusu tiri kutoziva kuti tasoona kuti purezidendi chakwamarange akatoenda kwamarange kanditeka akanosvika akagara pasi anditi purezidendi akagara pai akagara pasi havasi kuti vakugara pasi vakugarira mahara vane zvavanotoziva kuti mwe mune zvavanotowana mopi imomo andiokuona yes tasoona kuti mapendakosi already kuno vamwe vanotoziva futi vanotozipedzera tasoonza kuti profeti magaya vanoziva zvavanoita chikonzero vanotora vanhu vanotovarapa vanowana nguva kutoita sei yekutovarapa saka vashoma vanhu vavo mapendakosi vanorapa vanhu direct zvokutorapa munhu iwo munhu wakainoronda kwatiri isusu ronda takadai so isu totarisa panapa takatutura hoko pana totoipisa panapa paite dota totoizora papi ipapo wakutopora andokona saka isi tinotorapa saka vanhu ava saka muona vanhu vari kumhanyira mapostori kwatiri yes isusu toita zvemalokusenda totogadzira kuti panapa takutogadzira lokusenda like yekuti testa kuti tanga waenda kutesta anditeka yes saka ino kuti isusu tine zvinhu zvatinotoita zvakawanda saka kupenda kosi iyoyo vanenge vakuti tine anointing oyo isusu kwedu isusu anointing oyo tinongogona kukupa mafuta mahara anditeka kuti oenda ozora gubho rako iri anditeka wakutoita zvinhu zvati zvako yes saka vanhu havafani kunyanya kushora chipostori pozi chipostori munhu wakanyanya kurwara tinokona kuchipostori minamato chiyai kugadzira mamaini ndisi kuzviita isi mapostori kugadzira maini kuti gold ribude makataura palast video mukati ndimi makaputisa gold rekumasvingo yes ndini vanonobva vati ko mutumwa wadi kungozviputitsira ravo alright zvazvinoita ndezvekuti inini aende munhu akanditarisa handisi munhu wepasi pemuti handizvipublishe stere kuti ndine mari asi mwari akandikomborera nezvandinazvo anopona 2 isusu kana tichiita zvinhu ndiri kuitiramo zvafanira kuti inini anditeka ndine munhu wandakaitira visa kuti ndi munhu wandakaitira munamati kuti aende kuamerica ubva kuti mutumwa akaduta visa akaduta munamati kuti aende kuamerica kwacho no inini ndiri bhiriji rinoyambutsa vanhu kwamunozoenda kumiri kwandisi kuti mayambuka masvika muchienda kupi ana mapanzisa asi kuno tino munhu andoziva kuti pandikakwira ndege inini ndakatoyambuka nepakati ndakadai so ani mapona saka nyaya yekuti isusu tiri vanhu vanoyambutsa vanhu asi pakati pakuyambutsa vanhu vachiwo futi zvakare ndisangoita kuti munhu wakauya kubackground kwangu akaona zvandiri hauzotaura zvina basa paninginapa pacommunication because ndiri munhu asiri kuti handisi munhu anotambudzika ndiri munhu ari right andipapona ndiri munhu ane tunhu twakewo andipapona ini ndire kwangu kwandinonomira kwandinotobhesa ndizo ndichienda unoko anditeka yes ende 2 munhu wamwari wacho zvafanira munhu wamwari wacho totomborwarawo baba totorapwa nadhokta kuti bayo jekiseni yeche ndotomborwara nomararia anditeka nditomboedzewawo kutoti ndatorwara anditeka saka zviri kuti ini ndakanzi ndiri kuprofita vanhu kana ndiri kubatsira vanhu muroyi achakwanisa kuti ataka ataka kuti ndingototorwa ndotobatsirwa kuti nomwe munhu anditeka ndotoyambutswa nomwe munhu andipapona yes anditeka saka ukuona kuti pane imwe misheni yekuti munhu anobva kuti saka sei nhenga sanga dambudziko rakati no isusu totosangana nemiedzi yakakura ndakatobatsira mukomaziko muroyi wenyu andoziva kuti nhasi yose ndabatsira uyu saka uyu munhu ambobatsira uyu akundisa munhu uyu ndiani muroyi wenyu atanga kutotsvaga misheni ipi iyoyo otoya kundiedza futi inini handiteka saka ukuona kuti vanhu vanongotaura kuti sei vazoita zvakati vakatozviputitsira goridhe yavo isusu chedu isu takaputitsa goridhe munhu uye akatakamubatsira mangwana anotenda anditeka isu tatenda vanhu vakawandisa baba yes mota dzatofamba nadzo panze dzasisi kuti imota dzekuti tikuzvitengera tegani anditeka kutendwa anditopapona yes kunzi mutumwa oyi 20,000 kuva kuti iye munhu iye vati apande pa 20,000 ambowana mari anditeka kuva kuti ane mari yakawanda yakakura anditeka asi iye atoziva kuti pane kubviswa mhepo baba kana munhu yakubviswa mhepo kwatiri isusu kuva takupa gwara rokuti uite saka munhu akaenda kunoona mari onzi mutumwa adi kuzviitira pachake aiwa hazvisi zvese zvatinokwanisa kuti tinge tingatiite zvakati anditopona
hanzi namuvhangeri Marufu, n'anga ndiye muprofita wenhema, muprofita wenhema ndiye n'anga, nekuti zvaunoona zvinoitwa kun'anga ndozvinoitwa kumuprofita wenhema. Pavaitaura izvo vaireva kuti kubvisa bhutsu pan'anga panobviswa bhutsu, pamuprofita panobviswa bhutsu. Chinoitika mutemo unosiyana wevanhu. Paisiwa uzati vamwe totora like una kuti paipa pakanzi Moses bvisa shangu dzako nzvimbo yauri itsvene, kureva kuti vanhu manotora vhesi ripi iroro antovapona bvisa bhutsu dzako nzvimbo yauri itsvene, kureva kuti vanotera vhesi iroro. Hakusi kuti ndezvenhema, kureva kuti iwe munhu chinhu chaunenge wa like Marufu akabva namo kupostora handiteka, kureva kuti iye munyaya yekuti waenda kuPentecost handiteka, kuti kwawaenda kwakupfeka masutu nechichi handiteka, ubva usashore ndisaka vakuru vakatanzi usashore kwakakurira kana usashore kwawakabva handiteka, kwaunyatsa kwawabva kwaunoenda usiku. Chinoitika ndechekuti kubvisa bhutsu handisi kuchiona chinhu chakashata inini, kureva kuti nzvimbo isu vanhu vanotera mavhesi awatera andokona chiranga anzi chamasunga pano pasina denga chete futi chasungwa handiteka. Saka kureva kuti isusu takatozviwana zviriko zvokubvisa bhutsu kumasowe. Saka kureva kuti kumasowe kunotobviswa bhutsu, kana kwabviswa bhutsu mopinda mopfeka magemenzi enyu nenguo dzenyu dzokuita dzokurwa nadzo handimapaona. Saka hatingati isi ndezvechin'anga. N'anga pane tibvise bhutsu panzvimbo yayo yasvika, kureva kuti anoziva kuti bhutsu dzinotakura zvinhu zvakawanda handiteka, munhu watsika zvimwe zvisiri right handiteka, uzongopinda nazvo futi momumo, kureva kuti n'anga muchitobva pamunhu anotenga kuzvitsvaira dzinguva zvinoiti kupfeka bhutsu iro musoro rafumuka, no, zvinhu zvokuti chikuyeresa zvanzvimbo handiteka. Mapentecost like isu kwedu indogona kupfeka bhutsu imwe musi handiteka chechi kwedu isusu, asi nyaya yekuti tine zvatinenge hadzina zvadzinoita zvadzinoita, asi mutemo wagara uripo. Yes, saka inini handisi kuti inini vanhu ndiwe nhema. Munhu anoziva kuti munhu ndonhema ndochokwadi ndiMwari. Ende maPentecost kwacho hapana anoziva kuti vanhu vese maPentecost vese magenuine havasi wenhema ndiani. Pamwe dzimwe nguva utoparidza futika pedzapo chipedza kuparidza unenge utori mhombwe hombe handiteka, unenge utori zvakati. Saka ino kuti vanhu ngatisajajhanei panyama, tinomira kudai Mwari kunotonga, Mwari ndiye achatonga baba, Mwari ndiye achati zvafana munhu anapa ndoti matumwa amasango ndonhema chikonzero iwe haundifarire. Saka kana usingatifarire ina handifarire ura vanhu vese, aita tese farire ura vanhu vese andone zvese. Yes, zvafanana kuti zvavafana naChiwenga chichandira apostoli Chiwenga aitaura kuti vanhu havafana kupiwa mari wakutora zvipo wakutora chihanditeka. Iye chechi yake akuivaka nei mastages ese pachiya kutenga nei, asi mari akutoitora nedzimwe nzira dzokuti akuidaidzira nerimwe zita andokona, asi tese chitora zvipo andokona. Saka asi munhu achitora kuti izvi zvakati wakopara waita zvakati unozoita zvakati, anenge achipikisana pamwe nematorerwo anenge achiitwa mari. Kutora mari mukomana zvakafanana ndikaona Prophet Makandi vachiiswa mari vaiti ndakutora zvipo ndega ndakuchibata ndega, nehatisa muenvelope mukandi wokundozvisangana naye kumberi, hanzi inozongovhurwa yese inongozovhurwa imari chete yatona dzedzekese. Asi ndinombofunga kuti maenvelope usually anenge akaiswa munhu akanyora nhunha dzake. Yes, inini munza matata ndikuita here. Ayo, asi ndikuti akanyora nhunha dzake. Probably muchechi mune vanhu kana 100 or 200. Tinovimbera kuti maenvelope anovhurwa, munhu wamwe ana achivhura envelope yega obva tarisa nhunha obva anamata. Inini ndiri kuti maenvelope zvandinoita kuti maenvelope yaeka handizoziva zvangu kuti vanozovhura sei, asi ndoita sekuti munhu kana ari munhu waMwari akapfekwa nemweya waMwari anofanira kutora time yake ingava 2 days 3 days pakati pemawiki apo usina kwauri kuenda. Suppose kunge uchivhura envelope iyoyo uchiverenga dambudziko remunhu kana aisa dambudziko nani ndonga ane dambudziko rakaisa nemari yake yanenge aita aisa imomo. Bozi mari kudziwa muenvelope iyoyo nyaya yekuti vanhu vanenge vasingadi kunzi bozi mumwe munhu acharidza kuisa $50 yake kuti aona umwe munhu akada 1000 obva ati saka ini ndozvisvika pa 1000 apa, kwa kutenda kwake patwa kushoma akutodhauta kuti saka inini $50 yangu garidzosere muhomwe ndokona. Saka kana muri muenvelope munhu hapana munhu achanzi uyu abvisa 10,000 uyu abvisa 5,000 uyu abvisa 1,000 uyu abvisa $2, kureva kuti envelope zvavaisa iwe waisa nomwe wako wese, kureva kuti chero iye munhu ari kukunamatira
kana aona wakanyora zvawakanyora nemari yawaisa anotoziva kuti munhu mari yaisa nemwoyo wese. Saka titoita kuti vacho vanoiswa mari maenvelope, isu kwedu hatiswe mari maenvelope, posi kwedu isusu tinongo vanhu vanongowaridza jira, vanhu voisa zvipo zvavo papi ipapo, woropafadzwa papi ipapo, andokona. Saka kumapentecost vamwe vanoisa mari maenvelope, ichaita kuti kana posi vafanira kuti isu munhu akaisa zvipo zvakapa tobva takuyeresa papi ipapo kuti Mwari ngaakomborerwe awedzewo paita sei paatapudza. Yes, uziva kuti kuno munhu anogona kubvisa 50 cents muchechi so, asi mari iyoyo akaibvisa nemwoyo wese inoropafadza than munhu abvisa aida kuonekwa, ubvisa $200 aida kuonekwa, uti aiwa ndatukana $200 iyo anditeka, zvoda kuonekwa, ukabvisa uda kuonekwa hauropafadzwi, andopona, hakuna kukomborerwa kwaunoitwa. Saka tiri kuona zvinhu zvakadaro mukomaziko kuti vanhu vanenge vachibvisa zvipo zvavo vachinji vari kukomborerwa ende kuti michanaba like ukuona kuti sei uchiona iwe chirana wiki nochivhaya wachibvisa wachipa vanhu zvinhu yanditeka muzamuzeni murume akapusa ana kupusa ba anomukomberwa kwakuti murume kuti serious indakambozvita ndinamata madezi andinamata kwamugodhi andaipa kuti ndionekwe ndakurira kwamugodhi nini unoziva kuti ndaiti madezi emusangano ndaitenga mapush madende madezi atangapinda machina ayaye mapush machina ayaye ndaitenga mapush angu $300 yozara kana chipikup andokonaka ndobva ndapeka matsaga nditeka ndikabana ndapeya ndosvika kumusangano kuDarwen uko ndobva ndasvika ndobva ndati nini vatungamiriri ndauya nezvinhu zvakadai izvi azoti pane vanhu vaitoti papo ada kuonekwa wena muzukuru wana nhenga ada kuonekwa handiteka asi zoti ndichibva ikoko ndaisvika mukuru madezi ndaishanda kuIndia ndakasvika sokuza ndikasvika mindia itengera mota mindia kunitengera mota mindia from Norway ndasvika nzi ano come here ndasvika ndatengwa kama Nissan box kaka katobatana baba ndakatenga kumwe mindia so kakabatana baba ndakatenga kamota kaka ndakapiwa kamota so achi wane mota saka unopora ina basa nemota ndakutopa mota yangu kupi kuya kwandoona imwe gore ndadzoka kuti kumadhara echechi chechi ndakati oi mari yakati tichibva ikoko unoziva kuti ndakangosvika ngonzi promoter ndaamanager anditeka zvino pana pamanager wandaiswa kana chikoro chakadabvosvika kumperivera tokonaka asi ndakatonzi ndaamanager ndakuti manager vanhu chi vakatodzidza zvakanyanyisa kudarika inini wamwana akatira godo asi zoti ndimwari aita zvinhu zvipi izvozvo ndichibva kuti mumusangano futi ndione vanhu futi kubasa kwavata busy kudai sekutera pabasa pangu usaiti ina nasiya basa jonzi ndasiya basa zvekuti ndachatoda basa asi mindia ndakatonti nepressure yapana nevanhu ka chita kuti akwi uchitongeta basa raMwari yanditeka mindia ndakatondaro zvazi nasi mindia ndotoonana naye ndotowirirana zvakanyanya ndikona ndizvo zvandakatomitira behind mindia ndakatomitira chimwe zvinhu zvemapake ndakatogasa pake mindia iyeyo nokuda kuti zvakandiitirawo haana kuratidza kuti ndiri munhu mutema asi akandibata dzakanaka ndokona saka kuti kupa kwake kunoita kune imwe level yakunokusvitsa asida kunyeba baba ende kana watopaka usatadza kungopa uchichi chete chero kwatuna munhu akutambudzika muarea mako imbwedza kungomubatsira aina kuti vanhu hatitiende nzira dzakasiyana munhu angondomubatsira samangana kuti zvinoda basa asi iwo ndiwo kuziva zvawakemba zvawabhenga mulife yako yes saka kupa kwake kana wiki nekwega anditeka kutobatsira upenyu hwake anditeka zvakanyanya ende kutomubatsira zvakanyanya anditeka uchipedza kupa munhu so dzimwe dzenguva wautoona mari yakutowedzera futi andipapona saka vanhu vakaomera havasumuke vanopa vanosumuka zvakamira sei mutumwa toda kunzwa kuti mumwaka wegore watave iyi tine mitambo here yatiri kutarisira inenge ichibva kune vanhu vanovimba kuvanhu vanovimba namutumwawo vanhu vari kuda kuuya kuzobata pamitambo yamune minayo mune mitambo mutambo tinawo baba uchaitwa paDarwen wematumba anditeka uchaitwa muna October paDarwen wematumba tichauita iwe muna October asi izvozvi right now ndine kwandiri kuenda kuVic Force kunosangana nevanhu vese vemuVic Force vachakwanisa kuuya kunobatsirwa nematambudziko akasiyana siyana saka ndichange ndiri muVic Force kubva musi wa27 August kusvika musi wa30 August ndichange ndiri muVic Force ndichibatsirana nemunhu wese ane dambudziko rake nevachauya saka totarisira kuti kuVic Force I think kuchange kuchiitwa zvakasiyana siyana kuVic Force vanhu vanenge vachibatsirwa matambudziko akaita seapi isusu manje zvatinoita mukomaziko ndezvekuti matambudziko anouya nevanhu vanoshanda nematambudziko akasiyana siyana
hatikwanisi kumadoma panapa, asi matambudziko akaita akasiyana-siyana. Asi tirongoti vaivai vanoti vanoda back to sender ngavauye, vaivai vanotaura kuti vanoda lock sender ngavauye. Hanzi back to sender chitema hachizoserwe. Alright, chazvinoita mamboka saka kwanzi Hamani pamatanda ake kureva kuti iwewe chawaitira mumwe wako tikutarisira kuti kana wachera gomba unofanira kuti negomba rako. Ukati hanzi chitema hachidzorerwe, kudzorera ndokwamwari kwacho kwaitaura kudzorera ndokwamwari. Mwari akatuma isusuka ndisingirozi dzacho dzatuma kavanditi vaprofita waatuma kuti tiite zvinhu zvipi izvozvo. Yes baba, varanda vake kuti ende moita zvinhu zvipi izvozvo. Saka inini nendakatopfekwa nengirozi baba yehondo baba, kuti mbichana baba. Yes, yekutoti ini ndikudzorera hondo dzipi, hondo kuhondo. Toona chero kumapentecost kunodaidzwa kuti fire ngachidzokere. Kwanenge wachiita back to sender iwo paya ndika. Saka isusu vana pesoita back to sender manje yekutoti takatodaidzira kuti apa padarikike. Yes. To iyo ndiyatipa mbiri, ndiyatipa kuti vanhu vazive nezvazvo kuti kuna madzibaba masango. Inyaya back to sender ndikatumwa nayo. Yes, saka isusu todaidzira kuti isusu tikatogadzira back to sender ndiyati chitoita ikoko. Saka kusi kuti hanzi uroi kana kuti hanzi ndezve Satan diabolos aiwa no. Yes, isu tiri kurwisana nevaroi vacho. Yes, saka dai zvanga zviri uroi tasingarwisani nevaroi ba. Taita tiri same imwe chete department. Asi towisa uroi vapi? Ivavo. Baba kana back to sender inoshanda inodiwa. Urayirwa baba wako kana urayirwa amai wako kana urayirwa vana vako. Pono vati ma1. Ipopinda muzvipatara munoona mumwe munhu anegumbo rakazvimba kudai so. Akaroiwa asina mhosva. Mumwe munhu anodumbu rakazvimba kudai so takuita kunoko. Anoitwa opi zvoshanditeka. Asi varoi yakatakira kuti musakuita operation iyoyo tobva afira papi? Ipapo. Inyaya yekuti varoi baba vandaudzoriwa mhepo. Saka isi kuti mucheri wegomba mugomba rake iye direct. Saka ndizvo zvatinenge tichiitawo kufika force uko. Mashoko echenjedzo kune vanhu vanenge vachida kukubatai vari kuzoperekana vabatewo vamwe vanhu vanenge vachinzwa nemasango asi vasina namasango. Inoti zvamukutaura zvozvo ndine munhu akatondisendera vhidhiyo panapa ravamwe madzibaba vari kuchiti madzibaba masango vakushandisa vhidhiyo vakushandisa nhingirini yangu. Saka tiri kuti isusu vanhu ngavatarise face yangu ino yanditeka. Ngavatarise face, vakaona face yangu panapa ndopavanoziva kuti ndomadzibaba masango. Because vanhu vari kungoenda vachingonzi taenda kuna madzibaba masango. Madzibaba masango 2 anooneka kurugare. Ndokwavanowanikwa kurugare. Ndimboona kuti madzibaba ava vari kuchiti madzibaba masango ari apa pava. Otochiti madzibaba masango. Ina ndipfeke magemenzi red andinoonaka awo. Vandochitiwa madzibaba masango back to sender. Obva wazibaira namba dzavo pazasi andimozvona. Yes, aina ndipfeke magemenzi red handiteka. Ngochena. Ndipfeke magemenzi red ba. Indopfeka ngochena. Saka vanhu ngatanga kutarisa face. Oona face kuti uyu ndio madzibaba masango. Yes, ende namba dzedu hadzichinji. Namba dzavari kuona apa ndidzi namba dzedu idzodzo. Asi dzinodai vanhu vakomana. Dzadai vanhu vakomana. Iwo anoda kuti namtumwa direct anza kuaona. Ndimbonza kuona ndiwe here unongoverify face yangu. Ona ndini. Ende nevoice racho harichinji. Vazhinji vanongoziva kuti ndikapinda mweshopu zvaka ndimwe mudhara imimi taura yatinzi ndataura wanzi yawena ndiyo wena nditeka taona kuti voice rangu hatirese kuti harichinji. Yes, saka totarisira kuti Mwari ane simba. Vanhu ngavazive kuti ndini wakutaura naye pano wanotanga waona face yangu. Ende totarisira kuti vanhu uya paground pa-AC 35 muna mambo ukomborerwe. Asi kuvic force ndokwatiri kukurudzira vazhinji kuti vari pedyo nekupi neikoko ngavauya tisangane kupi ikoko. Ende kwedu futi nemukana wekuti munhu usingadi kuuya pakaungana vanhu unobuka private yako 1-on-1 uye wobatsiwa zuva rauri kusunga kuti anguva dzakati mutumwa asi da kusvika pana vanhu vakawanda da kungosvikira ndega nemhuri yangu ndobatsirwa unouya wobatsirwa mutumwa. Yes, ndotenda mukoma Zigo komborerwai. Ende katakakokwa futi kumusangano wegore ikako ndikanzi tiye musangano wegore mukuende namadzibaba Mozi tikanzi uye musangano wegore. Saka endai munosvika makanzi vatungamiri vese vari kupiwa magd 6 ne50,000. Haisi nyaya yokupiwa zvinhu, asi nyaya yekuti tinamate Mwari tozongotendwawo nedenga. Maita basa mutumwa. Komborerwai. Thank you. Vanhu vanochiona musi vanhu vachatukirira kuti vana masango akuya kumusangano wegore ndikuuya ikoko.